duka kukanza kuchaora. Kuora hakungagari nhaka yekusaora. Ngatidzokorodzei mazuva aya. Kuora hakungagari nhaka yekusaora. Saka vari kuti nyama ichamuka, vari kuti kuora kuchagara nhaka yekusaora. But magwara kuti kuora hakugare nhaka yekusaora. Kuroti kana kuora kwaora kwatoora zvokusamuka. Hakuchagona kurega kusaora. Kana kuora kwaora kwatoora zvakaora. Hapana kuora kunozorega kuora. Hallelujah. Amen. Yes. Tarirai, ndinokuudzai chakavanzika. Unozviziva here kuti 70% yemiviri 70% yemiviri iri panyika panapa haisi kuvigwa zvokuitwa burial, iri kuitwa cremated. Because nyika dzine population yakawanda dzine mareligion asinganyanyoita burial. Vana Islam, vana Hinduism, kwese kunana China, India, nyika idzodzo vana Iraq, ukatona munhu achivigwa anenge ari a very senior person. But vazhinji vavo havavige munhu, vanopisa muviri, madota oiswa mukavhasi, onokandwa kunyanza, vamwe vanesa mumashopu mavo, vopota vachimwaya, vamwe vanozopwititidza nemamwe mafuta nemamwe mashizha, vanhu vonhuhwirwa nemadota ewayo, zvinonzi zvinodeedza makastoma, ndo zvinoswera zvichiitwa nemaIndia munomu. Ende ndakataura ndichiti kana tikasachenjera, Africa manje manje ichange ya koloni yeChina neIndia. Manje manje tikasachenjera. MaIndia akauya zviri strategic, maChina ndokutoona kuti takundwa tatangirwa nemaIndia, because maIndia akauya kudhara. Akauya kudhara maIndia, ende zvaanoita maIndia kana auya, ndanga ndiri kuTanzania uku ndakarwadziwa zvikuru ndichiona kuti India yatora industry yeTanzania. Munzvimbo dzinogara vanhu chaivo ordinary people vanogara muzvitangwena, the only good building yaunoona itemberi mosque inenge ichiitwa Allah Akbar. Ndo building yakanaka. Ukaenda kwese kunana Zanzibar munenge mprazi Zanzibar unoshaya kuti vane advertiser vakanyatsokwana here. That place must be shut down. It's very ugly. It's not fit to be a tourist destination. It's well underdeveloped. So Tonyadzisa, it's a very good place, but there's no development. Zvine zvavakaita, unoona vana vakapfeka migubvururu, vakasunga mafeza, vachienda kuprimary school. Education system yeTanzania yaitwa taken over neIslam. Vakupfeka hembe dzeIslam vachiendesa kuchikoro. Zvikoro zviri kuvakwa nemaMuslim. Muno ndo zvavanoita futi. Vakapinda ndobva vototanonoka. India ndobva yatora mabuildings, ukatarisa mabuildings ari muno muHarare muno, commercial buildings asingaonwe negovernment, 50 or 60% awo they are owned by Indians. Muno muCBD mutauni muno tikurojeserwa mabuildings edu nemaIndia. Iye zvino vakanga vaisa dokora, bo system yavanoita vanopinda vogarisa munyika menyu kusvikira vava macitizens anobvumidza kuvhota kana kukampena muoffice. Vopusha wani wavo, ompa mari, vomubatsira kukampena, obva aita MP, vomupa mari, oita influence in political party, obva aitwa minister. Agenda yavo ndeyekuti by 2050 Africa yese inenge ine a Muslim president. Ndo agenda yavainayo izvezvi. By 2050 vakaronga kuti every African country inenge ine a Muslim president. And that is a tragedy. Because chitendero chinonzi Islam chiri very diabolic, because chiri very political. Chinodzidzisa vanhu radicalism isiri healthy pakugara kwavanhu. Isusu hataifanira kutendera Islam kurarama kupinda munyika muno. Zvoti dai nyika ino ichitongwa nemumwe munhu anotenda shoko rechokwadi, yoda kutobhanwa Islam sekubhana kwavakaita Christianity kunana China. Ivo vanobhana Christianity kuChina kuno kuwe voda kupractice Islam. Kuti zviite sei? Tokere munotita kunyika kwenyiko. Zvaifanya kupazwa zvese zvima mosque zvavakavaka. Iye zvinezvi mukada kuparidza muno mutauni muno mapurisa anoti muri kuita noise. But maMuslim anoita noise every day per lunch hour.
achiti la zvisina nebasa rese. Ndakanedza kurara ndiri mukinya a few weeks ago. Ndiri mukinya ndiri muhotera ndakurara 4 o'clock noizi ndeani zvikanzi pane mosiki pasera indava. Hurumende yadi kuti vharai maspika epanza pindirai mukatimo itirai alala enyu mukatimo. Muri kupoluta ikonomi yevanhu. Vanhu vese havatendi chitendero chenyu. Tiri kukutaurai ndakamira panapa. If we do not wisen up, one day we are going to see all our systems being transformed to conform with this diabolic religion called Islam. We don't need it in Africa. We don't need it in Zimbabwe. It's a witchcraft coming to take away our economy. Ezvezvi maChina akapinda muno ari kuswera achirova vashandi kuzvidhina ende havakwanisa kumangarirwa futi because vakaona chi mafarms avari kukanya zvidhina izvi vakaona necorruption. maChina ari kushandisa maZimbabweans acharova. Ukaenda kuDubai uku ukamangarirwa nemunhu wekuDubai kuti wamutuka haubude mujeri even pasina evidence. Havadi kuti wava abatwe. But muChina anoyoswaona simba rekurova munhu wemunomo. Iwa hazviite shamwari. Hazviite izvozvo. Saka ndoparidza asi dzimwe nguva ndopota ndichikutaurirai kuti muchenjere. Vakuru vedu vari kutengesa nyika kuEast. Our country is being sold to China by our leaders. And the money they are getting from that diabolic business is going into their offshore accounts. Madiamonds akatengeswa kubva kwaChiyadzwa. They were under declared in terms of their value. What they did, rekandikutaurira inini. Zvavakaita maChina. maChina akati kuna Mugabe, since mimi muchinzi madiamonds enyu muri pamasanctions maAmerican companies haagoni kuuya kuzoatenga. Rekaiti tenge isusu. Ndobva vaisa vakomana kuti chiitai madhiriwa. Diamond rikapolishwa zvakanaka riri kana kuti 6 carat rakanaka. Rinogona kutengeswa kana $2 million. Pari zvavakaita maChina vakapfurira hurumende yedu kusavaka a diamond polishing plant. Kuti madiamonds edu aramba ari rough diamonds. Aramba ari unpolished and uncut. That way they underdeclare their value. Last year, about 4 years ago, pakabuda a publication from Minerals and Marketing Corporation of Zimbabwe vachiti vakatengesa 160,000 carats of diamonds for $5 million. 165,000 carats for $5 million. 5 million inotenga 1 carat diamond. Saka 5 million ndo yakapinda mumacoffers yehurumende. Billions dzobva dzaendeswa nekuseni dzopinda muhomwe ya minister. Kusvika pari zvinezvi major industries edu akapuhwa maChina nemaRussians kutaura kwatiri kuita. MaZimbabweans they are not benefiting. Economy ichibleeda zvairi kuita izvi. Millions of dollars are getting into mapockets ema-leaders edu. Zviri kunzika zvandora. Saka ndo kutengeswa kuri kuitwa nyika yedu. Vari kuti Europe iri kuda kuti pamba. Vakanganwa kuti zvavari kuti Europe ngairege kuita ndo zviri kuitwa futi neEast yacho. KuColombia last month kwakadonha building kukafa vanhu more than 15. Vakadonhedzwa nebuilding yakavakwa nemaChina. Avake zvinogara maChina enda paLongchena uone kukreka kwaita chibuilding chacha achisati chaane 15 years. Vanovaka zvinhu zvekuti pavanenge vachida kuita business zvinenge zviripo vachingobuda zvinosara zvichiondomoka zvese. Zviri kunzwa zvandora. Iyo iri kunzi Zimbabwe Defense University yanga isina need yekuvakwa nemaChina vachitrade nemadiamonds. Taifanira kutengesa madiamonds tovakatega. Zvakafanana nekuti une 10 tons dzesoya beans. Munhu okuigira basikoro 5 oti rimwe njere yako rimwe njere adzimai vako rimwe njere vana vako rimwe njere kuti kana iraponje unozochovhaya. Ndakutora 10 tons dzesoya beans. I want to stupid. Wadi ungotengesa soya beans ubata mari unotenga wega basikoro.
There is no wisdom. And vachizviita vanozviziva kuti hazvina wisdom, but zvakanakira chinhu vanu kwavari. Hamugone kuzova auditor mukabata mari chaidzo dzavakaba. Hamugone kuzibata. All right, ngatisiyanei na. Chinese people are not good people to do business with. They are parasites. Yes. India vanhu vaya va bank futi mari yacho. Unozviziva here kuti muno muAfrica mune Bank of India muno. Enda mu South Africa muririmo, enda mu Tanzania ririmo, enda mu Kenya ririmo. Rakaisirwa Bank of India mu Africa kuti ma India kanaita business mari yavo inoenda straight ku India. Amaibata. Havana chavano develop ma China. Vanongosara vati mitisira hanzvadzi dzedu chete. Tosara chitambudzika netufana tuyo chituka kamuchina ukamzezuru. Hapana chinobuda ipapo. Ungaendese muchina unofudza mbudzi ere. Havana zvina musoro zvavanaita. Iyo nyika haifaniri kurarama nekupema. Ungavake musha kuti mangwana ndipewo shuga, woendawo kundipewo zauti, ndapuwa shuga kuchindipewo mazamba imimi, ndapuwa mazamba kuti kapuwa shuga kuchindipewo mvura imimi. Wakavakire musha wati mvura hauna, mazamba hauna, mkaka hauna, shuga hauna, tipota hauna, kapa hauna. Kupema chete. Wadi ungosiyana nazvo zvemusha zvakunetsa. Iwo zvikushamisa kuti madhiresa ari kusainwa anosainwa mukuru aenda ikoko, hapana anouya kuno kuzosaina. Hazvikushamise? Yes. Iwo ndiwo unoenda unosaina ikoko wodzoka nebepa. President wekuchina asati ambo yako, uyo wokuJapan asati ambo yako. Anotoenda ku isitaifuka kuti pamaiti muda kuvaka ikonomi mune plani ke, hamuna plani. Maitoti muda unogumbira kana yabuda mozovaka zvinhu. Pane mwe president akati musuno uyu, handiri kuona makaisa picture yangu muoffice menyu. Pana akaona ati kuyo, hanzi musaise picture yangu inini ari president muoffice menyu. Hanzi isai picture yevana venyu muoffice menyu. Zvikanzi munoziva kuti sei ndiri kudaro. Toda kuti pese pamunoita decision uri mindwe nevana vako, kuti zvauri kuita izvi zvinobatsira here vana vako mangwana, kana kuti uri kukuvadza ramangwana revana vako. Ukaona nyika yana president akadaro zvakufamba, kwete kuti anenge achatoisa picture yake mutoilet yekanzuru uri paurinary so uchiona picture mukuru. Akomana, that's not leadership, that's tyranny. Utungamira nekuchikidzira vanhu. Nongo uri gwara futi. Wozowesa nochikidzira vanhu igwara. Ora ndikatisanena. Indakakutaurira ndakatumwa uzoparidza chokwadi. Ene nditega ndoparidza chokwadi futi panapa ndakamira vanhu. Saka ndikasakuudza uchaudzwa nani.